As the Mozambican crisis continues, aiwa tona macitizens achiti aiwa vakaona naDaniel Chapo aiwa zvakunyatsobuda pachena kuti aiwa havasi kudikanwa nevanhu, tichiona kuti macitizens pamwe chete nemalaw enforcers even vanoshanda in the government they are resisting aiwa mutemo chaiyo vachiivhiolata. Taona zvekare tiona itogate being bent down aiwa muguta reMaputo. Handisanapinda mumashoko amudanyugwa panapa panoti subscribe like on the bell icon. Timina paHenry Justice Frontal vanobudanyira chiti tollgate banned in Maputo after government ignores warnings. Vana vanoposta this picture ramuri kuona this tollgate aiwa iri on ashes, muchiona moto nemaflames achizara mudenga. Vanobudanyira chiti as the new administration continues attempting to govern against the will of the people, ignoring their demands, the population is issued a stark warning. When their voices are not heard, they respond with equal force. Yesterday afternoon in Maputo, one of the toll gates was burned down by citizens frustrated with the government's refusal to listen. This act symbolizes the growing resistance against the policies that fail to address the people's needs and demands. So mashoko anobudanyugwa panapa maposta mapictures amukona cheti aiwa the government is failing to listen, aiwa vari kuisa a deaf ear kwavari, then the people vanobva vaacta accordingly. Vauya vachiti aiwa isusu kana vasina kutiteerera vachisa mapolisi araganisi them, vanouya zvavo vatanga kupisa zvavari kuita matogedze. Zvitiko zviriitika kuMozambique zvatiri kuona kuti aiwa the Mozambican crisis aiwa iri linked nenyika yeZimbabwe. Vana vatiri kuona kuti vakomana vekuMozambique panguva ino they are not happy nevakomana naDaniel Chapo. Tiona naVenancio Mondlane vachifamba kwese vachinoona aiwa vanhu mavictims aiwa at the police kana kuti the army brutality. Tudze mafunguro emoti kudi pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.